Zvakadaro ndinozorwadziwa nenyaya yekuti baba ava vanocha chihure. Baba ava vanoita gumbo panze rinobhohwa. Zvokusvika pakudanana even nevakadzi vevanhu nehama dzangu havasarudze kuti ndiani anonzi mukadzi wese vanodanana naye. Vakadzi vekumashops havasarudze vanongodanana. Dzimwe nguva ndinosvika pakubaiwa majekiseni enhingirikini echirwere chepabonde. Kusvika pakunzwa kusatombozvida nekuti onyatsonzwa kuti murume wako arodanana nemukadzi uyu, murume wako arodanana nemukadzi uyu, kana feeling yacho neinoenda changamiro kutaura chokwadi. Ndinoswera ndiri kubasa ndakamira, ndoswera ndichinzwa nyaya dzekuti vandodanana nhingi, kana nyere dzacho dzinouya sei nekurara nawo baba wangu, feeling yacho inobva kupi? Panoti ndindirure ndodana vanhu kwamurifa ndandino vakadzi vangu vaviri. Vakadzi vangu vaviri vavo aivaziva, ende pandakadana naye takachigadzirira namotikari zvikatadana zvikatazoita kuroorana achitozviziva kuti ndina vakadzi vangu vaviri. Kana achiti ine ndakazoita chihure mashure, iye pachakanga ari hurewo futi rangu, asi ndakazosvika naye muchiwanana. Vakataura kuti mahure amai vako ihure, ambuya vangu vanogara kumba kwedu kuna amai vangu kutadza kufamba chete dai vauya zvavo mavaona. Amai vako ihure, ambuya vako ihure. Asina kukanikwa nezvipanera, ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Chimangarira tendaicheza wotaura muchidimbu wakakwidza izwi kuti unzwike wasoti gaga. Tinotenda pamusoro wedare. Inini ndinonzi Lois Slate, ndinogara kwaMolive mbukura Molive. Unonzi Lois chi? Slate. Tipe spelling ya Slate. S-I-L-E-T. Ndako mbele. Ndati ndinogara kwaMolive, ndinogara mbukura Molive ndiyo sabhuku vangu. Ndauya mudare rachanambura kuya kusomangarira murume anonzi Tendaicheza. Takanga takaroorana, asi ndauya kuzomuramba pamberi pedare zviri pamutemo. Nekuda kwezvikonzero. Chikonzero changu chekutanga chinoita kuti ndirambe Tendaicheza ndechekuti tine vana vaviri, mumwe ane 9 years, mumwe ane 5 years. Asi sababa kuti vatore maresponsibilities avo ekuchengeta mhuri havagoni. Vana kubvira pamateneti kusvikirana pavari izvozvo kuchikoro kusvikirana zvese. Ndini mai vavo. Baba vachona havana chavanoita. Zvakadaro ndinozorwadziwa nenyaya yekuti baba ava vanocha chihure. Baba ava vanoita gumbo panze rinobhohwa. Zvokusvika pakudanana even nevakadzi vevanhu nehama dzangu havasarudze kuti ndiani anonzi mukadzi wese vanodanana naye. Vakadzi vekumashops havasarudze vanongodanana. Dzimwe nguva ndinosvika pakubaiwa majekiseni enhingirikini echirwere chepabonde. Ivo havandirapise sezvandambotaura kuti havachengete mhuri. Ndinozvirapisa ndega. Inini ndinoshanda ndinochengeta vana ivava. Saka ndaona kuti ndinotosvika pakufa. Chekupedzisira chechitatu ndechekuti baba vanhu vari violent. Patakata negore tisingagare tese takarambana zvekungotaurirana kuti ani handishada. Vakasvika pakuuya, vanouya kumba kwangu, vakamboya kumba kwedu, kumba kwaamai vangu. Vakapopota, vakadhakwa, vakatuka amai vangu, vakaudza, vakataura chihure chaamai vangu inini. Havana zvavakavaita, vakavasiya vakaenda. Vakazodzoka muna June kumba kwangu. Vachiti zvonanzi ndauya kuti taurirane, asi vakauya vakadhakwa zvekare. Vakandiitira hondo, vakasiya vandikuvadza ziso vakaenda. Ndikazvirapisa ndikaita sei zvese. Lois silent. Ndoda kuti utaurire dare kuti nemurume uyu anonzi Tendaicheza murigere meseri. Kwete. Hamugare meseri. Atigare tese. Makambogara meseri. Hongu chakagara. Murume uyu akaroora here. Vakaroora here. Vakaroora kumba kwenyu anozikanwa semukwasha. Yes, saka hamugare mese, asi hamugare mese. Wataurira dare kuti mune vana nemurume. Mune vana vangani? Tine vaviri. Mune vaviri. Vakomana. Alright. Pamusoro kugara mese apo ungazive kuti murume wako anenge achigara kuti? Baba ava vane mhuri yavo. Saka vanogara kumba kwavo kwaMutonda kwacheza. Zvireva kuti iwe wakazowanikwa ari muwanano yake uya. Vari muwanano yavo vanga vaine vakadzi vavo vairi mumwe wachona akazoshaika. Izvo waizviziva here? Ndaizviziva hongu. Ndakazozviziva hangu nguva yazofamba. Okay. Enda hako mberi. Saka pavakauya ipapo vakandiitira mhirizhonga muna June. Vakaenda ndikazvirapisa ndikasvika zviendesa kuchipatara ndikazvirapisa ziso ndega. Vakazodzoka zvekare muna December, musi wa 19 December. Ngade kuti tizive kuti
sei wati murume wayo ari violent? Munhu angangova violent here? Ndoza- Akangokonzera here mhirizhonga pasina zvinenge zvaitika? Ipapo vanouya nenyaya yekuti ndauya uchizotaurirana, mukadzi wangu ndinokuda, but nekuda kuti vanenge vakadhakwa zvekare nezvavanenge vachitaura zvacho. Kunge ipapa pandakavarekodha pavakazoya muna December, ndinotori neaudio ravo kubva pavakatanga conversation yavo. Vakatanga vachiti ndauya uchizotaurirana kuti tiwirirane. Amai vako iwewo vanofamba vachitaura kuti zvonini ndinodanana. Pane pawataura iwe kuti murume wako unomuacuza kuti munhu asina anoita gumbomba panze. Une umbo here nezvauri kutaura? Hongu ndinawo. Kunotori nomwe mukadzi ndingatomutaura nezita. Murore wekwakahari anonzi Amai B, mukadzi waHonest. Vakatombondisvikira pamba. Ivapa vakauya nyaya yamhenokwa vakabatikidzwa vakarara vese. Ndokubva nyaya yafamba kumashops, inini handina kunge ndaziva. Alright, zvakanaka. Iwe watsanangurira dare kuti murume wako uyu haazeze kuti hama yako here kana kuti chii? Pane hama yako here? Pane munin'ina wangu wavakatodanana naye. Kana Munin'ina wako ndisingazive kana pakuti izvi vanotodanana hongu. Pakuti kudini munin'ina wako? Nemunin'ina wangu uyu mai vake naamai vangu inini masisters. Baba vamwe chete, amai vamwe chete. Okay. Ende unombowo kuti vakanga vachidanana? Hongu ndinawo. Alright. Chiendera hako mberi. Pavakazoya kechitatu ipapo pazvakazoita kuti zvizondipa shungu yekuti ndiyozomhan'ara padare, ndivape gupuro pamberi pedare. Vakauya vakataura kuti zvoni ndauya uchizotaurirana. Nekuti iwe amai vako havangafambe vachitaura kuti zvoni nini vakandiwanikidza ndine chikomba mumba mako. Ndikati zvoni kana muri kutaura izvozvo handimataura zvamai vangu. Inini handisi amai vangu. Madi maenda manobvunzana namai vangu. Zvikandiita iwewe nekuti wacho. Nhasi uno wazouya wava nedecision yekuti hauchada murume. Ndowataura kuti ini murume uyu handichada kuramba zviri pamutemo pamberi pedare. Ndizvozvo. Chii chikonzero chanyatsokonzeresa kuti zviitike saizvozvo? Zvinoratidza kudare kuti pane nguva yakareba muchinetsana. Handitika murume wako achiita gumbomba panze kwenguva yakareba sekutaura kwawaita. Chii chazonyatsoita kuti iwe kuti nhasi murume uyu handichamuda? Chanyatsozokurwadza chaicho chaicho? Dai vachituka inini ndinonzwa. Kwete kunditukira amai vangu. Ndizvo here changamire zvokuti kana zvikanzi amai vangu inini kana vakanzi ihurere mbhawa toti. Asina hasana mbona amai vangu ari mbhawa vachihura. Vakataura muromo wekuti ndinayo audio kana mchida ndinokuplayerai izwi ravo avachitaura. Vakataura kuti mahure. Amai vako ihure. Ambuya vako, ambuya vangu vanogara kumba kwedu kuna amai vangu. Kutadza kufamba chete dai vauya zvavo mavaona. Amai vako ihure. Ambuya vako ihure. Iwo unogara kupi izvozvo? Ndinogara kwaMolife pamba pangu. Okay. Right, pane pawataura iwe kuti mune vana vairi. Ukati murume uyu haasi kutora care, haasi kuchengetedza vana. Vana vari kuzvikoro here? Vari kuenda kuchikoro. Iwe uri kuvaendesa kuchikoro? Iye anoti ane dambudziko rekusaendesa vana kuchikoro kana kuvatengera chikafu kana zvipfeko? Hapana. Anongoregera kuvari. Ungoregera Alright, zvakanaka. Tiri kuda kuti Tendai utaure zvauri kupomerwa nemudzimai wako. Pamusoro edare. Yes. Mr. kuti Tendai iri ndonzi Gilbert Chesa. Gilbert. Okay. Alright. Nyaya inotaurwa nomukadzi zvizhinji zvacho zvaanoti ndinopomera kana kuti ndinoita kana kuti ndinodanana nevanhu handina vanhu vandodanana naye. Panoti ndindirure ndinodana nevanhu paMolife. Ndandine vakadzi vangu vaviri. Vakadzi vangu vaviri ivavo aivaziva. Ende pandakadana naye takataka chigadzirirana motikari. Zvikatadana zvikatazoita kurorana. Achitozviziva kuti ndine vakadzi vangu vaviri. Kana achiti ine ndakazoita chihure mashure. Iye pachakanga ari hurewo futi rangu. Asi ndakazosvika naye muchiwanana. Ndakaroora ndikamupa vabereki vake mari. Ndakaenda semukwasha ndakanoroora zvakanaka. Takagara. Zvakanaka Gilbert. Tine vabereki vaLois vari pano? Okay. Munomuziva here mukwasha? Akauya kuzoonekera akabvisa pfuma. Aura zvakanaka, enda kumberi. Saka ndaroora kudaro. Zvinhu zvakatanga tichivaka musha wakanga akatenga ndiye. Pandakasvika pari akanga aine one room. Enda mberi. Akanga aine one room nekamba kemanzi. Takagara
kumakore atakagara tichigarisana zvakanaka. Panyaya anotaura nemunin'ina wake kuti ndakadanana naye, hanzvadzi yake anotidzana naye. Pakauya munin'ina wavo akabva kuMalawi, mwana wamenini vavo. Musikana yauya kubva kuMalawi akasvika kumba, ndobva asvikozi achigara pamba pana hama yake. Achigara pamba paamai vavo, musikana uyu akazopiwa imba yekuti agare pamba pakatariswa nahama. Saka hanzvadzi yake yaanochedza yanzi Giza akanditi, Tsano, ndinoona zviri kuitika pano. Ndaenda ndine hove dzane ndaenda ndichisi kuti ndinoda kuti ndipe vana nekuti vana vangu vakanga vari kumba kwaamai. Ndakati ndine hove dzandave nadzo kuti ndipe vana amai vadye nevana vangu vangu varipo. Tsano ndobva watidainza hanzvadzi yake, Tsano, munoona ndikushaya time kuonai, muri kuona zviri kuitika panapa. Amai vadzinga vaburisa mwana waamai nini vaidiwo kuMalawi, kumubvisa mumba vachimisa mukamba apo pamba pano kunobikwa doro. Saka iso musikana kana achinge abviswawo aendeswawo, uyu ane munin'ina wake, mwana wamai vake, anogara mumba mumwe chete imomo. Saka iwe muchidimbu Gilbert uri kutaura kuti hauna mbodana nemunin'ina wake? Handina. Okay. Asi Tsano vakanditi inini kuti nditaure nasisi vangu ava vekuMalawi kuti sisi zviri nani mudzokere kuMalawi pane kuti murambe muri muno. Alright Gilbert, tapanzwisisa ipapo kuti watiwa unombodana mudzimai wako ari kutaura kuti wewe unokonzera mherizhonga, unogona kurwisana naye ende une nguva refu usingatoreke nevana vari kuchikoro. Ndo mhosva dzari kupomera ichi. Changamira handizive, ndiri murume anoshanda. Kana makabvunza amai vake, ndakatobvurira, ndakatora $1,500 ndakamuvhurira shop. Ndakati ngaatengese, ndakarenda mushop yemutwini wangu. Kana kubvunza amai vanoiziva. Akati haachagona kuti atase nokuti akuzokera kubasa. Ina handigoni kuchengeta, asi ndokwanisa kuvhurira mukadzi shop kuti atengese. Nekuti shop yavhurwa iyoyo akaiendesa kubvisa kwaakanga ichirendwa, akaiendesa pamba. Ndobva achi mwana wake wainaye mukomana mumwe ngaachitengesa mushopu macho. Kana ndiri murume asikagona kuchengeta mukadzi, ndogona here kuvhurira mukadzi shop. Bvunzai amai vadaire kuti inhema here dzandikureva kuti handina kuvhurira mukadzi shop here ndisikagoni kuchengeta mukadzi. Alright, dare muri kunzwa nyaya iyi. Ndoda kuti utaure pfungwa yataurwa nemudzimai wako. Ari kuti inini ndauya pano murume uyu ndoda kumuramba zviri pachena. Unozvigamuchira sei? Handirambe nokuti kuti ndimumanikidzire ndoita fatika kuti ndikuda something. Handirambe. Kana akasununguka gupuro racho ngaandipe pakabebechi sekutaura semutemo waakuda iye. Asi ini pachangu mukadzi womunhu chase ndomuda. Wane nguva yakadii usiri kusvika kumba kwemudzimai wako? Makapedzisira kuonana rini? Maane nguva yakadii musiri kuonana? Pane nguva yataura iye kuti ndakamukwadza ziso. Ndakaenda kumba. Makore api? Makore api? Akapera 2024. Saka tiri kuti kubva gore ra2024 munani musati maonana? Kuonana tinoonana kwete zvokurara tese. Kuona tichingoonana tichingotaura sababa naamai. Uchienda kumba here? Kuonana kwatiri kutaura ndekuti uri kuenda here kumba kwemudzimai? Ndakaenda muri kuonana munzira? Ndakaenda kumba. Ndaenda kumba mostly iye anenge asipo. Arikwanisa izvozvo wakadzoka musi wa19 kubva kuLebanon kwaanga aenda nevarume. Saka inini mostly ndiri kunoko ndine vana kubvira kudhara. Ndinenge ndichisara ndine vana pane musikana webasa. Ndichitoa makezi evana iye ari kuLebanon. Saka sometimes iye anenge asipo. Kazhinji kacho kugara kwataita kuti asi unofunga kuti semudzimai wako akukuramba pane here chaunosuspecta semurume agara nemudzimai wake? Ndakatombomubvunza. Aiwa, iwewe sepfungwa dzako uri kuti semudzimai wangu ari kuramba achiemphasize kuti achandida, pane pfungwa here dzinouya mauri? Unofungidzira kuti sei ari kudaro? Mukadzi wangu akataka kuramba bonde neni kwenguva yakareba. Ndakamubvunza kuti kwiwe unoramba bonde neni pamusika pei? Zvakanzi ina handichada zvebonde. Ndakati no nezera rako wachadisa zvebonde pamusika pei? Zvakanzi unondipa zvirwere. Ndakati iwe ndokupa zvirwere? Ndokupa zvirwere iwewe ndine mumwe mukadzi mukumba.
mukadzi wati naye kumba haana zvirwere chautaura kuti ndamupa chirwere chepabonde kuyo chako chiri kubva kupi inini mostly unosenza kubva muse mande paanobva kumba anozodzwa musi wesaturday ini ndenge ndinaye musi wesaturday manheru sunday monday morning achidzokera mazuva mazhinji ne ndiri kumba kune mukadzi wani ndina ari papani saka inini chirwere ichi chongoona kwauri kune mukadzi wangu ari kumba achiko ngatitsvagei kurubva chirwere mukadzi wangu asiwane chikomba here akanditi usandifungidzire zvauti asi zvaunoita iwe ndakati ndakachena sorry chakamira ndakati mukadzi wangu inira handifunge kuti zvauri kuita zvine zera rako uri kuzoti hauchina chi hauchana shungu nechi nebonde. Right, Lois, chikonzero chipi chekuti wairamba ubonde kune murume wako? Chikonzero chinoita kuti ndirambe ubonde nababa vakadzi vavanodanana navo ndinovaziva, ndinosvika pakunzwa kusatombozvida nekuti wonyatsonzwa kuti murume wako arodanana nemukadzi uyu, murume wako arodanana nemukadzi uyu, kana feeling yacho neinoenda changamiro kutaura chokwadi ndinoswera ndiri kubasa ndakamira ndoswera ndichinzwa nyaya dzekuti vandanana nhingi kana nyere dzacho dzinouya sei nekurara nawo baba wangu feeling yacho inobva kupi? Ndinenge ndine stress yekuti vana, ndinenge ndine stress yekuti iwewo uri kundiitira chihure, ndiri kuchengeta vana kubasa ndinenge ndakaneta, dzinoenda zvechokwadi. Ndairamba, handisi kuramba, ndairamba. Ko vakandi zvandataura kuti havandichengeti, ndikarwara ndinorapiswa nani? Ndikarwara ndinorapiswa nani? Watsanangurira iwe dare iwe kuti pane zvirwere zvawakabatwa nazvo. Bhuku ndiro riri. Rine zvirwere zvawakabatwa nazvo zvebonde. Hongu. Bhuku rangu ndinaro. Zvirwere zvipi zvawakabatwa nazvo zvebonde zviri pamabhuku pako tisina kuatarisa? Imbomira iwe tisina kuatarisa zvirwere zvipi zvaunofungidzira kuti ndezvebonde zvakabva kumurume wako zviri mukati memabhuku? Zita racho nezvaro rechirwere chacho handina kuzofunza hangu manesi, asi ndinotonzwa kuvaviwa kuzasi kwangu. Ndinokwenya zvekukwenya zve ndikangorara nawo chete ndinokwenya. Mukadzi wavo mukuru zvinoitika kana uchinge warara nawo chete? Pandinorara nawo ndikapedza ndinonzwa kuvaviwa, ndinogona kutozoita nguva ndakadaro ndikazowanawo mushonga ndikabayiwa jekiseni zvinoita sei zvinopera. Mukadzi wavo mukuru akazoshayika wachone, pane pandakazomboenda nemwana kumusha kwavo vakarwisana, vakatorwa nemukadzi wavo iye, mukadzi uya airwewo kuti ko mukadzi uya auya kuzoitei, asi vaindiziva zvavo nekuti mukadzi wavo mukuru nevava vakatomboya kumba kwangu, saka vaindiziva. Saka ini ndazoita mwana ari muchecho ndabva ndazoenda tinoratidza amwe nemwana, vakatanga kurwisana ivava vane mukadzi wavo. Mukadzi wavo iyeyuyu nemukadzi wokufa vachitotaura kuti taneta nezvirwere zvako zvepabonde panapa, taneta vachitorwa apa vachitozi baba havashandise kondomu. Vakadzi ivo vakatondudza vakati uchazviona. Alright, mira ipapo. Mai guru vari pano. Mai ndinotaura zvechokwadera. Zita renyu ndiana mai? Saka zvirwere zvepabonde izvi ndanzwa unosenzera kupi iwewe? Inini ndinosenza muborodho muganiro. Ndanzwa nenyaya yekuleba tino. Hongu varungu vandinoshandira inini malebanese. Saka inini ndinorera mwana pavanoenda kwese kwavanoenda kana maholidays kana kupi tinokuenda tese zvokuti papapa ndakatoburuka ndege musi wa 18 December. Zvinogoneka here kuti zviitike kuti wewe chete zvirwere zvobata iwewe zvotadza kubata maiguru wako apa? Changamire pamwe tingatongonoteswa kana tikangowanikwa vanotesta tingatode nekuti miromo chaiyo inoramba inogona kutaura zvisirizvo. Kana zvichibvira kana kuine kana veutano vanogona kuti testa kuti zvandiri kutaura kunyepe rikaundi chokwadi ndovanogona kuburisa chokwadi. Okay. Right, zvakanaka. Dai. Right, nyaya inozikanwa here nemhuri yekutambudzika kwedambudziko iri pakati paGilbert naLois. Sezvo ndanzwa inini kuti mudzimai akanomurora, meaning to say she's part of the family. Muri pane maziro amuri kuita here nyaya idzi? Pane here zvamakamboita kudzigadzirisa? Hapana zvatakaita nokuti nyaya yaupedza kuti pavakanoorana vakaroorana isusu tainge tisina kuziva, kunyange pavakanetsana hatina kuziva. Amai nini vakazomudisira meseji yekuti mukazogaire kudaro.
kwandiri kuenda nemuninga wenyu kuda kunomuramba ndo meseji ndinofonera yevinonga vari vasina kuzvitaura kuti timbogara pasi semuri kuita sekugadzirisa pese pavanonetsana vanongoita nyaya dzavo vari vaviri napauye kuzotitaurira handizive pamwe mutwini vachona pamwe ndeangagotaura kuti vanotaura here nyaya dzavo. Alright, mutwini ari pano. Mutwini zita ndiani? Sylvester, une here mazviro anoita nyaya tigone kuti tibatsire here kana kuti toita sei nyaya neruzivo rwavanoita panyaya iyi? Hapana tamboya kwandiri achitaura nyaya kuti tiri kunetsana kutozvinzwa panopadada kuti vanotore negore vasingagari vese kutozvinzwa panopadada ava vari baba varava kutaura nokuti kana vakati sekutaura kwavari kuita kuti zvemuromo zvinota sei zvinonetsa ngavataure kuti vakamboere kumba kwangu baba mini tanetsana nezvinotsi avari baba kana uya baba. Right, iwe Lois, sekuziva kwaonoita kuti Gilbert ane hama dzinogona kutibatsira panyaya idzi. Pana natete, vanatete vari pane? Pana natete waGilbert nanambuya waGilbert. Pane here kwakamboitawo? Zvakamboitawo kuti usvikire vanhu vakadaro kuti vanotigadzisa nyaya iyi. Tisati tasvika pakudanho rawasvika nhasi rekuti ine murume handichada. Pakutanga chaipo ndokungana ndichine mwana wekutanga mwana wani. Taimboti tikanetsana ndaitaura nemutwini wawo ndichitombowataura ndo nyaya dziriko asi ndakaona kuti maanswers avaindipa ndainyara nazvo saka ndakapedzera ndisisaite sei kana ndikaudza hama dzavo vanongotaura kuti wakauya pamurume ane vakadzi vake iwo waiti unozvigona here saka ndakapedzera ndanyatsoona kuti zvechokwadiwo kuti ndienda kutonotsvaga hangu kutongonodzimbirwa ronda randinaro rega inikonyarara pandakazoya kunoku ndichizomangara nyaya yangu ndopandakazovaisira meseji zveshuwa mutwini wacho nababa mukuru ava ndo nyaya iriko ingoyoyo muzongonzwawo chete nyaya dzacho dziripo ndanisisade advice kumunhu kana chii ndaingoda nyaya yacho ingopererawo panapa. Saka vapita mashoko mukanwa mangu ine akuwanzozvifarira munhu kana achinge akarohwa pamushaanopaziya panofanira kutaurwa nyaya dzemusha. Handaigona kuti ndafamba nangoenda kuti ndoda kuonoonawo vanhu baba ndoswoudzwa nyaya hadzizo dzanendaika kana ndainga nyaya ndinoudzwa kuti kuno kune nyaya kana kuti ivo vanenga nyaya kumba kwangu because ndisina kupa boundary yekuti apa padarikiki. Saka semunhu anenge aine nyaya dzake ndakangoya ndoswekera nadzo panapa takanetsana hayi hatinazorati hadzizo dzanengaika kana uchimboona zvisingagone enda kuvakadzi vake munotongana iko kuno kuti ndiko kwaunogona kuenda kumba kwamwe ndinakusvikike chaunotaziva kusvika kumba una nababa mukuru kumba una natete kumba una nanhii chii ava vachinge vanetswa vanotoya zigwa rakanetsana kumba kwavo vanotoya kumba kwavo taureni mutwini wenyu but handinambobvira ndakasangana nazvo handisi kuvapa mhosva ndo zvavariwo nokuti havadi kutasi kutaura nyaya dzavo. Zvakanaka cheza. Iwe Lois, nhasi unovava kudari pamberi pedare uchiramba murume uchiti ndinogona mupa gupuro pamberi pedare ndichimuramba zvepamutemo. Pane here zvawakatarisira kumurume wako zvawakatarisira kuwana kana uri kuti murume I will just let go everything? Handina chandakatarisira kwavari. Vana unochengeta nekuti handiti kubva kumashure kwese uku pamwe ndikende ndakutovanetsa tinge tauda kutotanga zvimwe zvinhu zvisingatangiki kare kese kubva iri mateneti kusvikira nachii hapana chavaita pavana izvozvo vana vakavhura zvikoro havana saka chii chandingazoda futi kwavari ndinge ndakutongotsvaga maproblems chandiri kukumbira changamire kungoti mundibatsire kuti ndiri kuvatambidza gupuro ravo zviri pamutemo ndiri kukumbirawo hangu protection order ndo imwe yandazonyanyovinga izvi ndakufamba ngegakandye gumbo iri ravakandikuwadza musi wa19 December hatisati rapora richiri rakazvimba ndokuratidzai kana muchida tsamba ndiyo iyi yandakaenda ndikanorapwa kwamakumi ndikatotorwa x-ray. Pakukumbirana zvinhu ipapapo ndo pakukuwadzana futi kana ivo vachizoonawo kuti nekuti vana ndevavo vanogona kutengawo shuga handivarambidzi asi inini kuti ndivati vana vakura sei? Ane 9 years ari kukwanisa 9 mwedzi unouyawo neane 5 ari grade 3 neari ECDB. Alright, zvakanaka. Mungambobuda panze kwekwangu wakadiki munodzoka manje mese budai panze. Lois Silet na Gilbert Cheza. Okay. Right, akupa nguva yekuti mbobuda panze. Iwe Lois
sileti kuti umbonyatsonozeya kuti zvechokwadi inini here mukati meupenyu hwangu munhu anonzi Gilbert achamuda andichada kumuona muupenyu hwangu. ndizvozvo chaizvo. Pane zvisvinu zvawawana here zvinoita kuti Gilbert munhu andane makore naye anogona kupfuura 10 andichamuda? handina chimwe chikonzero. Wawana magreen pastures here ekuti iwewe Gilbert andichamuda? kwete. Tanzwa nenyaya yeLebanon. Lebanon inotaurwa mubhaibheri kuti ndokwaibva matanda evakatembera kwako kasvibira kuri green kuLebanon. Saka wada here Lebanon kupfuura gwenga rinonzi Gilbert chesa? Lebanon pamusaka pekuti kubasa chete changamira. Oh, kubasa chete. alright. Dare muri kuzvinzwa ari kutaura pachena. Inini murume wangu handichada sei? Handichamuda. Pane hama dzako here dziri pano? Ndauya namai vangu. Amai vari ndimai wa Sileti vekubereka. Munoti chii ne position yatorwa nemwana wenyu? handina chekutaura semubereki nekuti chironda chinorwadza murizi akachitakura. Asi chironda ichi charwadza murudzi akachitakura makambochiona here? Makwara kwachakaita makambedza here kuchiedza kuchirapa imi samai? ende zvimwe ndaionawo zvangu asi kuti ini handinaende kumberi nazvo ndosaka ndataura izvozvo kuti chironda chinorwadza murizi. Alright. Tine kwacheza, muri kwacheza iri pano here? Okay. Alright. Iwe unongotaura une dhuku rewaiti. Uri chii kwacheza? Uri hanzvadzi. Unoti chiini nyaya yakadai? Hanzvadzi dzayo zikanwa kare kare pasi tigare taiziva kuti hanzvadzi ndo dzaipa mazana ekuvaka imba yavanzvadzi. Wanzwa nyaya yakadai so unoitorawo sei? Ini ndanhu ndakuzvitambira pakutaura kwemuroora ndikona pamuroora nokuti muroora tatinoda kuti tine vana naye saka kuti ndimbonzwawo nyaya iyoyo muroora achiyazondiudza kuti ndozviri kuitika mumba medu haro saka asati ambotaura newe kuti pane zviri kuitika. Okay. Munomboshanyirana here nemuroora kumbosvika kunga kunogara muroora muchiona vazukuru wenyu aidha muri kuona vazukuru wenyu kana kuti mangoti ndingambonoona muroora nhasi? ndakakusvika zvangu kamwe chete asi vana ndovanoekumba sinzi muroora agare pamba. Chikonzero chipi chekuti mimi makore akawanda akadai mune kamwe chete chete kamasvika kumuroora wenyu? Pane zvikonzero here? Hapana zvikonzero. Hapana. Because dare rinobva ranetseka manje kuti muri kuti munoda muroora wenyu zvakanyanya asi makamushanyira kamwe chete. Imi muri tete hamuna nhongo kaiva. Munongoenda kwese. Muroora agare pamba muroora mugara kubasa asi vana kumba mumwe. Okay. Iye muroora aibhoyawo kumba kwenyu kana one day? Naiwe muroora, iwe Lois, une dambudziko reina natete rinoita kuti usaende kumba kwako? Dambudziko nawo handinawo asi nekuda kwekuti nguva ndinenge ndiri kubasa ndisiri kubasawo ndinenge ndida kuwana nguva nevana dzimwe nguva saka nguva yekuti ndinozosvika kuenda kudzimba kunge dzawo handinenge ndisina asi kwandaienda kumba kwaamwene vangu ndokwandinoenda waripere vakura asi aenda ake kumba kwako aimbosvika. Right, muri kwacheza anonzi Lois Sileti ari kumbira nhasi mukati pedare rino achiti hatikudei handichakudai patakadanana paperera nhasi. Isu sedare rino tinorespekta decision yemunhu. Hatigoni kumanikidza munhu kana asisade munhu because hatizive chinotambonzwa nyaya yeviolence. Tozoona vanhu vatemana kana kuti vabayana nemapanga tozoti takamanikidzira vanhu kuti vaite sei vagare pamwe chete. Saka sedare rino iri harisi rekurambanisa vanhu, harisi futi rekumanikidza vanhu kuti hambai muri muchato iyo vasina zvavanofanira kuenjoya muchato pasina zvinhu zvakadaro. Saka nhasi uno pane zvauda kutaura usati ndataura?
handishore dare rino ndinodaira kuti nyaya yedu yakatanga kumusoro. Dai mudzimai wangu akanga achifunga zvemusha kumashure kweso, dai akati kana ndakamutadzira akaita kuvakuru vemusha musha make ana ambuya vake vapenyu, ndina mukoma wangu sabhukucheza, ndina sekuru vangu vandakaita unyaya baba angadai akaenda akasvikuti ndikutadzira nemurume zvakati. Pandaenda ndida kuti ndisikotaura nemukadzi kuti mukadzi zvatikuita hazvisirizvo. Paincidence yakutaura yeviolence akandipisa ne-high voltage electric inonzi electric tiza inonzi electric iyoyo tauratidzwa akandipisa naye pachesta ndakakuwara ndakadonha pasi. Right, pandakazodzizuka achindibvarura hembe. Right, ndakati chi zvakanaka handina kwanisa kutaura hama dzangu, ndakati kana ndichifa nekuti mukadzi andinovana naye ndoda kuti ndikudaire mambo panyaya yataura yekuti ndakakwadzwa gumbo nacheza. Handina kumukwadza gumbo, mukadzi wangu ina achirwara, akatanga kurwara ndiinaye kumba, asi ndandisipa akasvika pamba pamba pachoipa patakavaka ipapo. Asvikapo ndobva asitodonha pasi, ndobva afamba naamai kwavakafamba zvakanzi akakuwadzwa nevamwe amai vane mwana waigara pamba kwagezani amai ale. Saka adaro gumbero rakazvimba, ndakasikudzwa nyaya iyoyo kumba vachinzi vafamba naamai. Ndakatora mukadzi ndikaenda naye kwaakanorapwa, akarapwa, ndakaenda tiri vatatu ini naamai ndichiita kubereka. Amai ava ndiyo pupuru wangu anokwanisa kunditaura kuti inhema here. Amai vake arapwa akapona ipapo kumubereka kwandaimuita ndichikukidza motikari kwakabva kwapera ipapo. Amai vakafamba nemotikari, isu tikafamba netsoka tichibva kudhuze nekumba kwaishe Murape tichidzokera kumba. Tichibva ipapo mukadzi wangu akazoita futi dambudziko rekustroka, gumbo iroro rakazvimba sezvariri nhasi. Kana pamusoro ndingangotaura zvisirizvo zvevanyarikani, kana ndichida kuti nditaure kurara kwanoita naye mukadzi anga nerutivi rwekutoti gumbo iri handikwanisi kuti ndirare negumbo iri rinomurwadza. Tapedza tavaka musha wapera, mukadzi achandida hazvina kuipa. Ini ndinoti ndinotambira kurambwa kuda kwake. Kana nene tikangopedza nguva gupuro ngaringoya tiende kumba, tiende zviri kumba, tingangononotsa zvinhu zviri zvakaprocess ine almost 1 year. Haisi yekuti tingarambe tichinonokera zvedu. We are supposed to move on. Iye aito move on. uri kutinonokera iwewe decision waita. Murume andazwa achiti ndakaona paine 2 rooms kana kuti 1 room, musha ndakunzwa kuti pane 6 rooms, pamba panaka. Zvakanaka here zvekuti udaro munhu wako wanga uchigara naye achikuitisira zvinhu zvese pamusha, motikari akakuwana uchingodhiraivha yafa paya ndobva akugadzirisira, wanga usaendese kuservice, murume aingogadzira. Nhasi uno musha wawakwa, unosununguka here kuti pamwe murume chikomba chawanacho chinyowani kuti chiwe pamusha wemunhu ukacheza? Musha wacho wakavakwa nani? Pandakatanga kufambidzana nababa ndakanga ndine 2 rooms dzangu. Ndine 2 rooms dzangu, ndikagara ne2 rooms idzodzo. Inini ndinoshanda Changamire, ndinoshanda ndakudzwa iko zvinoti igore rechi 11 ndichikwira ndege, ndinokwira kana ka2 kana ka3 pagore. Passport yangu imwe yaka expire, imwe taiona iyo. Right, taurako. Kana ndaenda kana ivo varivo vakavaka imba yangu, mari yandinoshanda inini ndaiite inani. Baba kundibatsira kwavaiita semunhu akanga aine motikari, handiti ndingaida kutenga simendi, mari ndeyangu, ndoisa peturu motikari yavo, dzimwe nguva vanenge vainayo peturu motikari yavo, toenda pambere chena motikari yavo iwo nekudhiraivha, ndotenga simendi nemari yangu. Marata roofing yandakaisa pamba pangu ndakataura isusu kuti uyu murume hapana chaakakubatsira kuvaka. Ndinodaira kudaro ende ndichitotaura pamberi paMwari. Pane pangatombochoka wakatengerwa nemurume wako nemurungu wangu inini roofing yemba tabva kuLebanon. Zvese zvinhu zvangu ndinoshanda inini Changamire, ndinorera mwana. Saka ndochikonzero chauri kuti inini hangu uyu havana chavo pamba pangu baba ava, tiri kutaura chavo chiripo pamba pavo, vana vavo vairi, vana vavo
dzatombopai rende ningi 1500 yataurwa renda matakshop. Imwe mari yakanga iri yangu. Baba ava vakatombotenga motikari nemari yangu inini. Motikari yavakatengeserwa nehanzvadzi yavo inogara kuDZ. Ini ndauda kuenda kuLebanon ndikapiwa mari nemurungu kunzi mari yekusara nevana. Vakanditi ndipe mari iyo ndinobhadhara motikari. Kana wadzoka ndinenge ndaunganidza mari yako ndikudzosera. Havana kutondipa mari yangu. Ndikakalkuleta mari dzangu dzavanadzo changamire baba ava ndinorwadziwa. Ndosaka ndataura hangu kuti kana variwa ndiri vakuti vakandichengeta muzoona kuti kubva nhasi kusvika zvichienda mberi ndinofa here. Ora zvakanaka. Toda kuti utiratidze hama dzekwacheza nehama dzako mai vako vari pano. Utambidze murume wako gubhuro. Dare rakatarisa. Taura mashoko. Toda kuti utaure mashoko ipapo ekuti wasare nawo avanonotorera kumunin'ina wavo kana kuti kumukoma wavo. Zvakanaka inorewo. Ndakutaridza $2 iri nyaya iri yekuti ndogubhuro randakupai kuti ndinini neni kubva nhasi hakuchari. Ukatoona ndavabva kwenyu mbiri ndaveka mwenyaya dzevana. Tagamiro zvazvinoita vanhu pakurambana ava vaita ndomatombo vachitonamata vachienda kucheto vachiti imba yangu ngaimireri asi ngavazive kuti murume wavo haana chaakavaka kumba kwangu. Hapana chaakavaka kumba musha wake zvokuti dzimba dzokuti tikataura dzimba idzi hatikambozvitaura. Saka vari kutonera kumba kwangu kuti kuita sei. Chimwe chandiri kukumbira chakamira ndiri kukumbira hangu protection order. Nechimwe chechipiri ndo vane mabirth certificate evana. Ngavachengete havo asi sevana vandinavo vana vari kuenda kuchikoro vakagonawo kuzigadzira photocopy vori certify vondipawo kuti ndigone kuita sei. Birth certificate inodiwa kuchikoro kwemwana. Vana vanouya kumba kuholiday, vanouya kumba paweekend yega yega, vanouya kumba weekend yega yega, vanhu vanouya kumba. Mrewa, pane vana parambanwe. Vana vavari kutitambisira nguva vamwe vari kukumbira birth certificate handisi kukumbira vana. Muri mudare musati trainwise. Right, zvakanaka. Mofamba zvakanaka. Phone number Tatenda mukanya. Ayo zvakanaka.